Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kana magani ngabwere kana ane naro ndilise kuruka ngawe hapa ndombana nkani yese ndopane nyaya yesa iwe msikano cha chitatani na nkani yachokera mwima musha madonoro wambo hanzi uchaita sei muzukuru wangu nokuti mai vako ndo vaita zvinhu izvi vapara mhosva mumusha umaoko chani mwana Andisiye sekuru zvinoita sezvandoomera semwana. paya wako arikuponewo baba wako ari kupiwewo Vakashaya vane 2 months vafa. samu cha chitatani milandu ichaita sei vozi mhosva anogona kugara pasi iri mwana kana kugara nemama Andisiye anogara zvakaita zvindokutogara pano. Kana tomisira mapira anosvika apa. anogara akamira kudai Kana kurara ndomarara anoita yaya. ndatatuti kakagare alright hapana nkana pane navo imimi garai apo amai vemwana dauti muonekwe dhimu naamai vari kudziva mirai aiwa ndoda imimi fesi yenyu kubatwa amai venyu nasekuru mudare ndikuti uyo mukomana ngaachibata chi mwana imonyatsogara pasi mutaura kuna sekuru kuti vanyaziva kuti imimi amai venyu machisa kubiri ya uyu hanzi mausvika pana muchinzi bhadharai mari here Tinayo hatisati. nada lekani sekuru havasikuda mari iyoyo kuna kutandizani pomwe tunzemwe kubiri pomwe ndoda kutokuwedzera imwe mari mubatsiriki zvikuwawa mezvo ngane nyumbisa sisi mezhi nawo yenyu yandirwadza younonzwisa tsitsi Anorarama ere. bwino Anorarama. Zvakanaka. Tinotenda, tinotenda. Zvekubvunza izvi mama. iwe umama wako akakuti tani pamwana hanzi mai vako iwewo vakatotaura kuti chero mukafamba kupi nekupi Vakataura chokwadi. Ndapera vakaudza sisi vangu vakati vachafamba zvavo but mwana tapedza naye. Haachararami. Saka nhasi ndazosapa ndazoudza bhozhongora neshungu. Ndakati ndibatsirei mwana wangu atambura. Ndo marara anoita handize ndapedzera kurara rini nemwana. Ndorara ndakasvinura takagara nemwana iye. Ndine 1 mwana musikana wamai vavo but handizive waiva ndidaro. adachekeresa afuna kubika akachekeresa da mari saba adagona saka pano ada kurara anobatwa here neho Anorara kudai maoko mengi. Anenge achingodaiwo achingovhunduka haanyatsorara. zvanenge yakareba zvakaita se Izvo zvindofunga 3 weeks adaisowo. Anoita maonendofu but zvaramba makumbo izvo zvazvimba haasi zvimbe makumbo. Unozvimba dumbu chete but izvo zvazvimba makumbo. Haachadye. Kutoilet haachaende. makaona makumbo ake hazvienderani zvemuchosi zvakatanga sei izvi Vangomuka akazvimba vamutora. Mushure mekunge vamutora vazongonifonera mwana wako amuka akazvimba dumbu. Ndakati wenda vakasadyisa here zvanzi handisi kuziva. Ndikati enda naye kufamasi kana kuenda naye pakiriniki iri padhuze. Pavaenda zvikanzi ndide kugomo asi usauye hako. Ndikati handiregedze kuuya. Saka ndakatoita zvekuenda zvenhare bva ndasvika mwana jamai vako kubereka vangamutora kupi kwandiri kupi kwavanogara vanogara kuGlenview 3. okay Saka vanonzi mai vanonzi mai Maslin. kuGlenview Ndini Maslin Okay. waTifanyoni Alright. kana kuti Manyoni. Kuti Manyoni ndio rinonyazikanwa nevanhu. Saka vanditi mwana murume wako achiende kubasa munouraya mwana nenzara. Tipe mwana ndibogara naye. Pandavapa. Achisvika akasvika achita gumbu. Achagumbu nzi mwana ndakati naye ndikanomusiya ndimba asvika achita gumbu. Ndobaita wiki gumbu resati rapora. Parakapora mbazomuka akazvimba dumbu 1 day. Akangomuka akazvimba dumbu mwana atozvimba dumbu kuenda kuchipatara. Zvikanzi mwana mwoyo wake wakakura. Kuzoitwa maCT scan zvikanzi ayo mwana nekensa iri paitsvo. Kugara uchipatara ndakagara 8 months parinyatwa naye mwana uyu. 8 months 8 months naye ndichigara naye uchipatara. Vavati hatichazvikwanisi haisi kenza because yaishayikwa. Okay. Yakambobatwa yonzi hapana kenza mwana wari right. Zvava zvoti kidney rake 1 richafunctionisa ati akungoribvisa. Kumva vabvisa. Saka ndakazobuda muchipatara muna April this year. Mwana wakaitwa operation muna January. Zvikanzi achienda kune mwana wako kumba. Takundikana kumurapa asarwa ne3 weeks ari mupenyu. Ndakati 3 weeks sei maiti mwana wangu muchamurapa zvichipera. Zvikanzi achina unoita zvaunoda nemwana wako handichakwanisi kumurapa. Ambva ndangobva naye ndatovaudza ivo ndaisazviziva.
ndobva ndavaudza mama ndozviripo pamwana ndichitochema zvikanzi unochemei hauna chaunochema ndozviripo unofanira kuzvigamuchira kandozvigamuchira sei mwana wandakabereka inoti mwana ndonzi ndanogara naye kumba mwana asara kunzi afe saka ndakatanga kungofamba mukufamba kwataita vamwe vese vanga vakuzviziva kuti vandiudzeni zvaivaremera saka mukufamba ndomatakatanga kungoudzwa mai vako kusvika vauraya baba vangu vakavakonfuranda tovera pandora mwana wemukwasha kuziva zvikuitika pamwana wemukwasha okay baba vangu mva vafa vakangonzwa mapoizeni ndandisipo ndikazongofonerwa nzi baba vako vafa saka vafa kudaro vari kugomo dedi vakazonosvika kushaika ukuru ivo vakuvasecha hanzi vakavasecha pavakafaunza munhu afa chuye mune munhu wenisatamitisa kumochana hanzi vakasvika mbva vabvisa hembe dzadedi mbva vatorera mari yavanga vanayo muhomwe zvikanzi vanikomotora mari iri muhomwe sei zvikanzi mari yangu angandibira mari yangu mbva zvanziwo mari hamfanotora mari yemunhu akafa munofanira kudzisira mari izvi mbva varamba kunhamo kwacho havana kuenda unoviga baba vangu vakaramba ndakanga kumasvingo ndega nesista yangu ini vakandiramwira vakati enda asi uchazviona ndikati mumasvingo ndokwandinoenda because ndibaba vangu vafa vakanditukirira panhamo unogochema semunhu afafa nemuromo wake nanditadze kudya kana usorochema munhu ndakati ndimunondudza mashoko yandibaba vangu ini vanondibereka vati vakasvika pakundishaudha zvinorwadza pakusvika mwana wangu ini vachitaura kwese vanongotaura nongoti ndapedza nayo famba zvako vanenge vada ndidzoke kumba hanzi wafanira kugara nemurume dzoka kumba ukaramba uchazviona saka ndaremerwa ini amai vako vari kuburitsa mashoko kuti ndapedza nemwana vano vakaudza sisi vangu avo vakati vanofamba zvavo kwese kwavanendanga vaenda asi mwana ndapedza naye hapasisina ndevapi sisi wakaudzwa avarapa wakaudzwa kunzi chiwo zvakatanga sei naamai vako pakasvika muzoudzana kuti ndapedza nemuzukuru ndanaenda kumusika chinovaona saka vana kuzati vane musika kumusika wanoshandira kwari havana kuziva kuti munin'ina wari kugara chii kunogwara ndobva tonobvunza kuti wakambotara nemunin'ina wako here ndikati ndakataura naye ari kumusha zvikanzi ari sei mwana ndikati mwana hasi kukwanisa kuita sei kana kuita sei ndikati asi chii mwana anopora zvikanzi mwana angu kuna shenda haambofa akapora kana mwari vati mwana anopona ndapone kana vamuuraya ndavamuurayi zvaikechi tingochema zvingopfuura kati mama ingu yamwari mwana anopona zvikanzi afa akapona masizo tikapedza naye mwana afa akapona haambofa akararama kuna shenda haangofa zvake tingochema ndobva vazondifonera futi mumwe musi ipapo usati wakufona vakutaurira mashoko iwo wakati vapindura kuti chiwo handina zvokwana zvokunambota ndangoti mamona anopona takangomira zvodai nditone foni yaindakarekota pari foni handisina kona tindaradze mapiki emwana ndikati foni yangu iri kuchi iri kuchaja ndangoti mwana anopona kanzi mwana afa akapona umwe defti vandasangana nako gombasi vakabereka mai vangu ivavo ari seiko mwana ndikati mwana ari kurwara siriasi kasi kuona kwako munin'ina wako ari kupa here mwana chi mushongo andakamupa vandangoti echi ari kumupa zvikanzi mwana yatambura da achingozorora zvakanati agogo mwana anopona zvikanzi masizo mwana aponewo mwana ambofa akapora ndati anopora ndomasvika nangotara nawo ndobva azofona futi pafoni ari sei mwana ndikati mwana pakaipa mwana ari kurwara zvikanzi ivo ambuya acho kangomuvharira mumba achitadza kufamba naye vasikanambofamba naye ndikati vaitara amweni vedu ndikati vasikanambofamba naye zvikanzi amheno zvakaoma mubva vaseka zvikanzi munin'ina wako akasiya ndituka ndikatanga kutuke kuti kudii zvikanzi akandituka kudhara pakabva kumba vanostora akataura kuti kudii ndomashoko ndikangotara nawo chitewa apa makamira sei ukamwanya tokati munin'ina wangu baba vake nababa vangu kova nemunin'ina amai vake namai vangu kova nemunin'ina okay ko vamwe vacha ndiri maiguru ukanzi ndikomurume alright ko vavo ini ndina amwene vacho oti mamwene vacho iye amukurunga ivenyu kai tipei tinzwi ndimi muri kupedza wazukuru inini ndaifamba saka handira kuziva pekutanga kuti ndiwo but ndainyumwa tokuti mwana uyo asati atongotanga ndaitonyumwa ndichitotaura kune muroora wangu muroora inini mwana wenyu ndomonzwa kuti mwana wangu haudi kuti aende kumba kwenyu siya mwana ndichengete mwana wangu ndega saka ndautaura kahwanda itaura kakawanda muroora inini mwana wangu handidi naye dai wandisiyira zvangu ndikuchengetera mwana handimbomuita utsinye mwana wangu ndomuda ndemuzukuru wangu wokutanga saka iye handizivi kuti chii chaingouyawo mandiri sokuti ndidaro saka akatanga kuita masymptoms akatanga kuita masymptoms pavakatanga kumutora mwana mbva adzoka akudikitira kubuda ziya mwana kutoti zvikanzi mwana akudikitira gogo tikati inini pana ndinaye ndanga singambodikitirei ko zvakatanga rini ndobva ndanyarara ndobva ndazomutora ini ndagara naye futi ndone akohotsera mwana kwangu kuti akawedza kakadai otohotsera zidzihwa regreen zihombe rakadai
toti ndobva ndafondera baba wati nai bakuku ko chii chiri kuitika pamwana mwana pese pari kuti akaenda uko ari kuya nemasymptoms andisiri kunzwisisa sei dai mandisiyira mwana ndagara naye saka utizonyanya kuti asimba manje azviite nenyaya kuti uyu anenge achitonda amai vangu uyu wari kuti ndiamai vangu lazima kazoita futi simba munzonzi pane zvamuda kuitamazviona saka ndabva ndangonyarara saka ndopara ndakanzwa kuti mwana arwara azvimba kudumbu ndobva ndatokwira bhazi musuwo kwakutouya kunorwarara saka ndine vanhu vaingondiudza ti endai kwakati pane kwandakaenda kusnake weldu kune vamwe vaprofeti ndasvika kwekwi ndakasviko first time ndakaenda ndiri 1 ndobva ndanyatsoona kuti munhu anogona ndobva ndati zvanzi muuye mangwana ndopandakaenda ndivatora ndikati amukungai pane kwandanzwa pamakaenda profeti akasvoti chii chamakati munhu anogona inini andasanambopinda chechi dzekuti dzinoridza magitari ndiri muisiri saka nyanzi dzinoridzwa dzedzi dzakandirwadza zvokuti ndakachema zvokuchema zvetakatsikitsira kudai dzichiridzwa ndikati mwari chokwadi maita kuti ndisvike chechi yakadai shuwa here zvorevei ichokwadi here izvi kuti ndasvika pachechi yakadai kutambudzika kusvika pakadai ndichichema ndakachema kusvika ndapedza shungu ndakaona vamwe vese vachinongedzerwa vachiudzwa inini pavakasvika pandizvikanzi inini dzokai mangwana ndiri kudai saka ndopa ndakazva kuti right munhu aona munhu anogona ndobva ndazoti mangwana kuseni ndakuenda bva ndavapedza namukungai pane kwandaenda kubva nemunhu ndaona nga anogona handeiti mbononzwirana havana kuramba ndobva tatoenda tasvika kwe vakasvikosumudzwa ndiripo vakanzi ndakakutarisa ndikuona pane n'anga yechirudzi iri kumeso kwako iyoyo unokuziva here kunonzi kudarweni zvikanzi handikuziva zvikanzi kokumozambique unokuziva zvikanzi handikuziva zvikanzi ndikuona iwo bhizinesi yako sei tichiita maon and off zvinorevei ndobva waramba kwati tuzi une makore mangani 23 ndobva ndakatanga kufunga kuti 23 uyu muromo wangu ane 20 iwova kuti 23 zvafamba sei saka mai hava kuziva zvekutaurwa saka ini ndakabva ndatenderawo musoro futi ndakubvunzwa makore angu ndakashaya ine makore ndakatanga kuverenga kuti 1 2 nezvigunu kudachadza kuziva kuti 53 years ndakutanga kufunga kuti zvonzi mwanga ikudarweni mozambique bhizinesi zvikufamba sei ndopa ndakazonzi tichienda ipatebo ndobva tazonobhadhira special offering ndobva tazopinda mukati ndopa ndakaudzwa zvese hanti nemuprofita mabhizinesi kwa special offering vakataura kuti zvoni taurai mamzini makataura profeti ndo vakataura ndirakuti ndati taurai zvakataura naprofeti kwete zvamunoziva vakataura vakati zvoni vamukurungai venyu ava ndo vari kudai mwana nekuda kwebhizinesi plus mereji yevana ava ndo isiri kudiwa nokuti mwana wenyu haana mari akadii kuroora ati mazvona saka zvikunedza ndezvoti uya akaenda kuchechi ndobva anomanifesta muroora wangu ndobva amanifesta dhimoni rake rikataura kuti zvonini handina mwana anogara 4 years pamurume ende anotopa bhacheti kana akaita nharo murume wake ndomusingira upenyu haasi akabata mari ende zvitokada abate mari mwana wangu kana basa chari atomboriwana izvo anotorarama negwakumugwako kuti awane mari chakuti zvinotonetsa izvozvi hani mazviona saka ndopatakatanga kuramba tifamba ndobva tanzwa zvese kuti ndivo chiti pano tikaenda izvo tine kuno watakaenda akasvikoudzwa futi ndiripo masvika pano pasekuru kana ndaudzwa futi muda kuti vaitiwe sei ibwe kumwe amai guru somuzaya musoro munozoya panapa kwandei kana kunditsvaga ka mane nhamo makusumudza musoro chinhu chakunzai kunokwa hatisi dambe hati zvinhu zvakunyara mukunzwa ka feel free kana muchiona kuti hamuna kusununguka padare rinenge chiva pana munosara panze kana mauti mauya panapa isai mwoyo wenyu panapa bhozi kusununguka kwemhuri kwenyu kunobva kwamuriwo futi imi pakati mukatarisa pasi kazvitange zvonzi mamanikidzo kuti pinda mudare rinei handiti tatambura munhu wase izvo zvikwereti izvo zvinhu ndatambura ndiye mwana wangu wanyenyu kwaanari yega ipo pane sadza charo handityi hameno zvavakaita mudumbu mangu ndinorwadzwa nemudumbu zvisingaiti vakatitumira mari taura zvakuti tanongonotora mari iyoyo batotanga kuti mudumbu tenda kumukuru tiri kugara kubulawayo ndofirst time edu kukwira kombi taifamba netsoka nemba taigara mari iyoyo yakatozopera chizamawo murapisa anapora kusvika chibereko chakudonha muchimuona uyu mudzimai wako kuzoenda kukliniki zvanzi ukadyiwa chibereko nemaasidi asi dokta akati maasidi neune chibereko hazvienderani kuna zvinhu zvakadai black magic madokta aitaura izvo madokta zvakadai
zvinhu zvenyika hatizive kuti tinokurapa sei because kune matumbu ane masidzi nekune chibereko hazvitese hazvipindirani. Papa vakazotitorera mwana wayo kuti mwana ngauye kuno because indongoti ndashanda pangu 3 months chete ndandoshanda pakambani ndashanda 3 months basa rinopera ndibva kuti muzukuru wangu ngauya muchienda basa sezvo baba akasaenda basa munoreva muzukuru wangu nenzara ndibva muzukuru aenda muzukuru then achienda uyu ndopakazotera kumba atera kumba pepai ndobva asvika usadzokere kumba usachidzokera murume wako ndakutengera mota wangu watenga undafiti ndakutorisa license mbaramba akatayo kana ndoda kutorisa license nditorise ndiri kumba kwangu. So uyo nhau yavo akabvira kudhara vanga vasingade kuti gari tese nhau yavo yangoti ayipaikoko akaenda akabva kwati echigara akadzokera kumba vanosvikomuitira zvinhu zvakawanda singaita vachimutengera zvinhu usadzokere kumba ikoko usadzokere kumba ikoko but kubva achiri nepambiri chapichapi taiti takararamba musina light aimuka akazvimba mazamo tisviko kumusha kwana mama yavo tikangorara asina light umwe musi vakazofona pakati peusiku zvikanzi chichi kuitika kwauri pane zvanga zvaitika kwaari pane munhu angamuti pfungaidza ndoyenzo yanzi chichi kuitika kwauri bada kunzvenga kana kuti aiudza mama chokwadi angona kutibetsera mbaudza kuti mama ndazvimba pakati zvanzi ndazviona. So ivo ntaura kuti vane manjuzu avo vanzi manjuzu avo akatsamwa kusvika pakuti aivatema nematombo vari vachifamba muroti manjuzu yavo aivatema nematombo akabika nyama vaisvika nyama musisina mpoto sipo yechaiche yavageze nesipo yekuzorera vanoti zvoni manjuzu avo vaite vakangotenga gesha vaibirwa ona sai dambudziko ranaro nderokuti ndakaenda kumba ikoko ndogonaenda 3 months ngabatingana seti inda kutozviziva kandaenda ikoko ndatongoenda ikoko voza vakatora mhuri kakawanda ndaizotera mwana wangu akurwara because ndaimbondivasiya but mai nayo kuti indaiziva zvikuitika pamwana macho uye aisanzwisisa chimudza tiza nemwana ikoko uye airamba kuti auya nditore mune zvakanaka ndokutora mune zvakanaka sei mama vari kutaura nyangwe makauya nemari yenyu handiide ina handisikuda nemwana wangu kana murume wako achida kudhimora mune rake riwirirani ngasiyane newe. So panotinetsa ndepekuti mwana akamborwara ndobva apora pacho parikunze paakazochekwa icho kenza yakunzi aichawanike paya kuchipatara ndobva kuti arege tingomucheka icho sezochi kenza yacho sezvo itsvo yacho isashanda gatingoibvisa ndobva yabviswa icho then saka ndakazoendako indandokwekwedho ndaenda kwayangara ku11 ndaendako kumba kwekwe vakadzoka kubasa kuma3 ndagara pasofa pavo vasikuti ko Prudence zita ravakapa mwana wangu inini zvandisingazivi ndo zita ravakanyoresa kuchipatara pakaberekwa mwana wangu Prudence zita rechidhori chauyu ravakapa mwana wangu zita rechidhori chauyu ndo zita ravakapa mwana wangu then zvaPrudence ari kubva kuda panze vanomushedza mubva wanzi yatirare muzukuru musiwo wamai vacho aihora mari vaienda kubasa mai vacho havashai basa kana vakada kutsvaga basa vanotsvagira mai vacho ina vanotsvagire basa vanotsvagira mai vacho. So then musiwo aihora mari mai vacho vachiti mama ini ndakahora mari da unotsvaga imba yangu tinogara kumba kwenu so vanzi aiwa kauda kugara imba garai padhuze so tikatanga kuti tikatsvaga imba muraini mavo imo makasikadi kuti gare kure navo kubva tikubhula waingoti dzokai kuno kudhuze neni saka manje hatasina chataiona so vashedza mwana babe vakanorera naye musiwo mai vake ndopavari kutambira kuti kuda kutsvaga imba mangwana ndobva mwana azonguva ma66 vakauya ma3 mwana bva vanguva ma6 zvandinetsa ndangogara pasofa pai mwana uyu nhasi kurara masikati pa chii chamboitika. So mai vacho vazoya nemari usiku adzoka basa paipai vatonditi mari ide hameno matitoita sei mwana bvatanga kufanira tanga titsvagire mwana bhasikoro totsvaga nemidziyo yekutishandisa because zvinhu zvazviri kwekwenza ndazvisiya ndati arega tingotsvaga zvimwe zvekushandisa kuno patinoona mari tozonotora zvinhu zvedu zvese kuku because kumba kwaba mimba taigara mwana akamuka pakati peusiku musiwo mari tinayo muhura isati yashanda kumbura zvimba futi ndopandakaona kuti zvinhu izvi something wrong just because uyahora mari mwana akungadumbura kazvimba sei ufuchi ndopangatambofamba taudzwa kwaprofit kweku but manje neniwo ndaisabhiliva because munhu aitengera kana hembe nemashoti mukati chandori nawo mashoti andopfeka mukati anditengera mona so unyatsoti munhu ane rudo kuti angaite izvozvo saka madhauzi nandinawo taienda hedu kwataienda but madhauzi nanje ndandinawo madhauzi but pakazotanga kurwara mwana ndopandakaona kuti vasei vazosvika nhasi vatora mwana just because mai vake vangu ahora tichida kuenda kumba kwedu mangwana hatina tozombogara kumba ikoko pandatora mwana mbandaenda kumusha nemari yange yaura nemai vacho mai vacho mbasara achienda kubasa musi futi wavatambira zvakaita kunge zvavada kudzikira tiri kumusha ndine mwana musi wavatambira futi mbva zvatungidza
ndopandakabva kumusha vatari nemwana muchipatara. handiti mai kunashi amai ako unoyazovaziva zvokutaura nemurume wako vari kunyeba hanima chinoitika ndechekuti panoitika nyaya idzi ende kana dzichibuda nekwamunenge mabva nako kwamaenda muchitsvaga help kana muchinzwa nyaya dzevamwe munoti isusu vatapi venhau nanasekuru ava tinotenga vanhu kuti vanhu vataure kuti hando zviri kuitika ndi handiti mazvoona ende kana zvisati zvaitika kwaurika unokomenda stereki akuchiti hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo ndosaka mukaona kuti pamwe pedzenguva chiti mukauya kana kumatare kwakaita so tinombomisa ana sekuru kutaura kuti imi mutaure mega handiti zvikuru zviratidza kuti imimi ndimi nedambudziko kwarabva nako nepamasvika navo so that vamwe vai vanoramba vachingoti madhirama akanengo atenga vanhu aita se hani matosvika ndiri panapa muchitomhanya mwana mukadzi emergency apa handiti mazvoona saka tichakuvhunza kuti ano sekuru vanenge vangotaura imi mukangobvuma mukana mangoti ndizvo takambozvinzwa takutoti tichipedzisai dare renyu kuti vari sekuru vaiti sei vakubatsirei saka pamira tichikuvhunza ipepa toda kuti vamwe vai vasati vakutenda mazviri vamwe vai vakanopfeka mabhachi ehwisiri vasingaende kumachechi ekuprofita vachiri kuti madhirama sekutaura kuita amwene wako vazvinzwisise kuti inini ndiraipinda ndinopinda hwisiri asi dambudziko rakandotisa kupenda kosi dambudziko rakasa kupenda kosi nhari rasa romudare ren'anga ende zvese zvazvo vatazita kunamata handi mazvona ndosaka ndiona tichibvunzisisa isusu kuti vanhu vanyatsonzwisisa saka uda kuti amai vako vaite sei sekuru vapedza dare apo tidzokere kuna sekuru kana zvichibvira ibwe kumwene waro sekuru ini ndatambura because hakuna kurwadziswa kunopfuura kunyangwe hakuna handikwanisi kufesana navo kunyangwe ere vakazonzavo handikwanise ndogona kuzoita neimwe nzira yekuti hazvizotambirike kuvanhu but ndongoti nezvinhu zvake kana vachikwanisa kana makadai kana vachikwanisa kuurayiwa nandina amai baba vakatora amai handitorina futi amai vangu ndiva vakagara pa kuti ndivati ndiamai vangu kuva zvichidaika havasi amai vangu saka ndongoti kana zvichibviravo sekuru ngavaite nenzira yavo yaona kuti yakakodzera kana vachikwanisa kutakura mutoro nemwana wangu ngavatakure kana vachikwanisa kumukofa vanotengesera kupi vanotengesera mumba remusika muvarimi vanomboita zvemagreens vombonohodha hembe vombohodha mukaka vanoita zvakasiyana siyana kumusika vanonzi maya vanongodzi manyoni handiti alright wati kuchipatara wakazonzi chibuda akutazitadzi akuchipatara vakanita zvitadzi kana vazoona situation yadai so mwana akutadza kufema akuzaro isitokwanisa kupai oxygen chimirira nguva yemwana asina kana pirisi atokwanisa kupa mwana wenyu kana any treatment tangomirira nguva yamwana chirwere vari kuti vaimbotiona vanga vakuchishaya chirwere vaitochiona vachitoitwa zvemakemo zvezvekupisa zvezve vachiti tiri kuiona vomboishaya zvikazosvika pakubvisa kidney asi kensa yacho vasiri kuiona futi handiti sendapedza nekukubvunza zvekuchipatara ndezvekuti zvakare pavanhu vanokomenda vaivai vanobva kuti chirwere chakati tinoda kuenda kumadoctors ichi chirwere hachidi ana sekuru ndosandatirega kunyatsopataura wega ipapo kuti ana dokta vakati chiuri muchipatara vakakundikana handitika aiwa ndinotenda sekuru kanemo bwino muzukuru wanga vazikuru vapotera kwamure bwino zvichiitika zvinoitika mafarare vangu anonakisa bwino bwino zvawataura zvanyatsondibata zvakanaka iwewo Robert kuna vamwe vantu vambare vachadidi kuti timu kanenge ambachitobva kugura vantu kune vanhu vazhinji vanotaura kuti sekuru anoita kutenga vanhu kuna vamwe pomwe madhokotera asina nchito chaidzivembo kuna vamwe madhokotera abasa haanyatsozigona anotokuudza kuti muntu ngaende kuchipitari anotokuudza kuti munhu ngaaende kuchipatara besana anzwisisa izvi jofiti zvinkane mankwara inhau iri kuitika pamwana inhau yeuroi kwete kuenda kuchipatara kwafuna mamagobana mai vako ndenge ndichitowana besesa anzwisisa rega timenye nchito regai ndiite basa titandisane bwino bwino tibatsirane zvakanakanaka mzungu nazimu vatitandisemo tichite bwino timbozvipira kuna mwari nevadzimu kuti vatibatsire kuti mwana araramembo kuti mwana tione kuti ararame ndochikuru mazhinji ndo chinhu chakakosha ndo mafarangu mune chimwe chokureva pomwe mune zvimwe uyo mbani wemadhara baba ari uko ndiani
Chabwino. Una mafara kule vambo? Mune zvimwere zvokumbotaurawo baba. Kunze kwekushungurudzika nekuvhara kwemusukuru. Chadidi? Chokwadi. Mwedzi nemwedzi ndiri kusupply mari yekuti arapiswe shota, arapiswe shota. Ndichabati mari yekude kwemusukuru. Chadidi? Chokwadi. Zvinchitika? Zvinoitika baba ndokuzvara kwacho. Asi mama wachimweyana usiye ndi fit mesh. Amai vomusikana uyu vane utsinye, muroi chai. Nepo mbapambalepo pangulisapo chinzvawo tisinda tibvarambo. Tichavhara zvese mabhizinesi vantu vanotamanga kugura tumbura mwana chifumira, vantu vachitamanga chigurambo. Zviri kuita mwana izvi ndo zvinoita kuti bhizinesi ravo rifambe. Mambesesa? Kosora kwakuchita ku? Kosora kwaari kuita bhizinesi kufamba. bhizinesi rikufamba. Zvichiita totione. Zvinoita here zvinezvi kana dai. Imipo na Kobiliano kwenda naye popano friend Kobiliano. Imimi mari yenyama yamakabata ndidi kuti mumbo kubhadhara mudare mangu. Jeto kupasa Kobili ndine. Ini ndofana kutokupai mari kuti mbazo kuthandisa mwana kuti apolembo. Nekuve tindibatsire mwana uyu aite zvakanaka. Mambesesa? Kobiliano ikaemborosa mari yamauya nayo musabhadhara isai muhomwe zvenyu. Thandiseni kuti kubatsirei. Chabwino. Ikani Kobiliano Borosa. Isai muhomwe zvenyu mari yenyu. Bueno, tudzukane ngapi toko? Akwanisa kufamba eka mwana? Anokwanisa but ndichana. Famba toni murapashi? Kufamba mwana wangu is strong man. Ira ndichaenda kusuka. Is strong. Mimi ndio mbali ni English. Shika bichana. Kusala. Is strong man. Ndisho. Unakantika. Ana makore mangani? Ani 4 akusa 5 na December. Avangano ngani? Kunashi. Pachiro kumsina swaka msumudzo le. Zvanzi unomboza ari kwanta miyangu. Amweni ambuye. Ino bapata nga urara ngo ndima ndotinga kwanta. Famba. Good boy. Yeah. Famba. Aneto. Tumisatsi Tudzukane murapata mumwe yakuye kunumuza kuchita. Alright, saka munoenda naye zvenyu munomigara naye mota mishonga yake iri kuyeko. Saka endai naye mota. Pane mukomana ari kuyeko mishonga moto. Pamwe pamuntu ana numero dzakati apase kubenga athandise tu numero zaombo. Nasekuru ari kuti ndoda kuti pane nhamba inofana kupinda mari. Saka panofana kutaura apa pazvivhiti izvi. Kuti vanhu varoda kubatsira mwana uyu vachaisa mari pafoni nhamba yamuchashedzera apa. Handiti? Saka nhamba inaiko keshi ine chii taurai vanhu vese vanonga vachizvinzwa. Inoti 078 44 91570. Inoburitsa kuti Romario Chinyamu 078 44 91570. Nobuza kutani? Romario Chinyamu. Romario Chinyamu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.